yekunamata Mwari haina kungotanga kana kuti haingoitike inewe yekuti munhu anongomuka achiti iye nhasi ndaakunamata Mwari kana kuti nhasi ndaakutoparidza Jesu Kristu. Mwari ndiMwari ane order, akarongeka, ane nzira dzake dzaakagadzira iye. Kunamatwa kwacho kusati kwavapo kuti vanhu vanzi vaakumunamata, Mwari akatanga agadzira, aita preparation yekuti azokwanisa kunamatwa nevanhu. Ndobva agadzira manamatiro anofanira kuzoita vanhu uye matangiro anofanira kuzoita vanhu kunamata Mwari. Saka Mwari zvaakaita sezvinotaurwa neshoko raMwari, tikatarisa kubhuku chapter 3 dzaJohn, tinonzwa achitaura Jesu Kristu achitaura naNicodemus ipapo, achiti iye Mwari akada nyika nekudaro kuti akaipa kumwanakomana wake akaberekwa mumwe chete oga, kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. Mwari akada nyika nekudaro akaipa kumwanakomana wake kuti ani nani anotenda kwaari aregere kufa asi ave neupenyu husingaperi. Ani nani anotenda kwaari, kureva kuti Mwari plani yake ndeyekuti kana pachinge pazova nevanhu vanonamata Mwari, vanhu ivavo vanonzi ava ndo vanonamata Mwari, ndivo vanenge vatenda kwaari. Saka kutenda kwacho ikoko Mwari akakugadzira nenzira yekuti hazvigone kuti munhu angomuka achinzi anotenda, ende hazvina kumbobvira zvakaita saizvozvo. But Mwari akazvigadzira nenzira yekuti kuti vanhu vatozotenda paifanira kunge paratidzwa vhangeri yake, ichitoratidzwa nevaakatuma kuti vaiparidze. Ivavo ndivo vaizoparidza kutenda, kuti kutenda ikoko kusvike kuvanhu. Kana kutenda kwasvika kuvanhu, vanhu votenda. Kana vatenda, voita undergo the process yakarayirwa ava vari kuparidza kutenda, kuti vanenge vatenda ndo zvamunofanira kuvaita kana ndo zvavanofanira kuita. Right. So zvichifamba zvakadaro, tinonzwa imwe nyaya inotaurwa naIshe vachiti ivo pasame chapter 3 yaJohn kubva paverse 3 now, vanoti ivo chakaberekwa nenyama inyama and chakaberekwa nemweya naichowo mweya. Kureva kuti pane kuberekwa kwenyama, pane kuberekwa kwemweya. Saka kureva kuti pane kuberekwa kuviri kana vanhu vachinzi vanorarama vari panyika panapa. Pane kuberekwa kuviri kunoitwa, kumwe kwacho kuberekwa panyama, kumwe kwacho kuberekwa pamweya. Right. Saka chakaberekwa nemweya, mweya. Shoko raMwari takuda kuti tinzwisise kuti tinopinda mukunamata Mwari sei kana kuti zvinofamba sei. Mweya waMwari unobereka sei, and mweya wacho ndiani? Because panzi chakaberekwa nenyama inyama, ndobva panzi chakaberekwa nemweya mweya. Kureva kuti nyama inobereka vana vayo, mweya unoberekawo futi vana vawo. Saka nyama inobereka, ende zvinoberekwa nenyama ndizvo zvenyama. Mweyawo unobereka, zvinoberekwa namweya ndo zvemweya. Saka kuna baba venyama, kuna baba vemweya. I want to focus on the spiritual side, the spiritual father. Kuti who is the spiritual father? Ndo patinonzwa shoko raMwari ratakanyorerwa richiratidza pachena nemagwaro kuti Mwari ndimweya. Saka kureva kuti chiri kunzi mashoko ari pana John 4 now, kubva paverse 22 kusvika paverse 24, pandoo pane mashoko anoratidza kuti Mwari ndimweya. Saka Jesu paari kutaura naNicodemus achiti iye chakaberekwa nemweya mweya, chaari kuti mweya chacho ndiMwari.
nekuti shoko riri kuti Mwari ndiye mweya, kureva kuti Mwari anobereka nemuberekero wake wemweya. Right. Saka kana Mwari wacho zvaari mweya, kana achibereka nevana vake vaanobereka, naivowo vanobva vaita vemweya. Saka zviri kufamba sei ipapo? Kana kuti zvinofamba sei? Mwari ane plani yake yaakagara aita kudhara, yaakagadzira, isina munhu ari panyika panapa, kunyika ipi kana ipi zvayo, kunyange akava neuchenjeri hunyengei, kunyange akagona kutaura zvinengei, anogona kuzochinja zvakarayirwa naMwari, plani yaMwari neodha yaMwari nemanamatirwo aMwari pakurayira kwake. Saka Mwari zvaakaita, tanzwisisa kuti Mwari ndimweya, tikatoona kuti alright. Saka kana achinzi anobereka zvinotoda kuti murume. Saka Mwari ndimweya, kureva kuti pane mumwe murume anonzi mweya. Murume uyu anotovawo nebasa raanoita rekuti abereke vana vake. Saka we all know kuti panoberekwa vana pese, baba kana kuti murume ari 1 haagone kubereka. Pane chinotodiwa kuti process yekuberekwa kwemunhu inzi yaitika kana kuti yazadziswa. Pane chinodiwa, ende chinodiwa chachona pakugadzirwa kwazvakaitwa naMwari. Even tikadzokera kusaidi renyama iri, kunyange tati handitoda kufokasa nekunyama uku, kuti baba vanzi vabereka, panodiwa munhu anonzi mudzimai kana kuti munhukadzi. Saka pasina munhukadzi, murume haagone kunzi aita mwana, kana kutoti hapagonewo futi kunongedzerwa kunzi avo vana vangoberekwa nemurume pasina mukadzi. Kureva kuti kuberekwa kwemunhu kana kuti murume kuti aite mwana anoda mukadzi. Kuti mwana anzi aberekwa panodiwa murume nemukadzi. Right. So baba zvavaratidzwa kunzi Mwari ndiye mweya, that means ari kudawo mukadzi wake, ende mukadzi wake also must be spiritual, kuti akwanise kubereka vana vaMwari, kuti akwanise kuberekera murume uyu vana vanofanana nababa vavo namweya. Saka ndo patinoona nyaya yacho naMwari marongero akaita. Tiri kuzoona shoko raMwari manje raakuratidza pachena Ishe Jesu auya panyika. Tichiramba tichiverenga bhuku yaJohn iyoyi, tichifamba nayo. Tinozoona mashoko aJesu, mashoko iwayo, so tinogona kuabatanidza nemashoko aakataura pana Matthew chapter 28 kubva pavhesi 18 and 19 paya pakati pavhesi 18, tarirai ndakapiwa simba rese kudenga nepanyika. Kureva kuti kudenga kana kuti panyika, Jesus Christ is the one who is in charge, ndiye ane simba rese kudenga kana kuti panyika. Vhesi 19 ndokuzoti saka apedza kuvazivisa izvozvo. Why ari kuvataurira izvozvo? Ari kuvaudza the nature yechichanoparidzwa nevarume vaakutuma manje pavhesi 19, kuti saka endai naizvozvo munozviparidzira kumarudzi ose, vanenge vatenda muvabhabhatidze muzita raBaba, reMwanakomana neremweya mutsvene, vanenge vatenda. Vhesi 16 yachapter 3, Mwari akada nyika nekudaro kuti akaipa kumwanakomana wake. Mwanakomana wake akapiwa nyika naBaba nekudaro. Ndiye ari kutaura zvakare pavhesi ya18 yaMatthew 28 kuti ndakapiwa simba rose. Saka kana ari ane simba rose, kureva kuti kutenda uku kana kuchinzi kwakuparidzwa, iye ndiye ari kuparidzwa nekuti ndiye kutenda, kuti those vanenge vachinzwa shoko raMwari vakatenda vanosubmita kuna iye akapiwa simba rese kudenga
nepanyika nekuti agara avaudza kuti ndakaripiwa simba racho. Now ndo panosarudza varume vaya vatinoziva tese kusarudzwa kwavakaitwa kutanga pana Matthew chapter 4, vaapostora vake vaakazotumidza kuti vaapostora, the apostles. Before they were called apostles, they were disciples. Havana kutanga nekungova the apostles, vakatanga vari madisciples. And then ndobva ati fambei navo, and then he later on called them the apostles kubhuku yaLuke paya. Right. Vaapostora ava pavakanzi they are called the apostles, vanga vagadzirirwa rimwe basa ravaakufanira kuti vaite. Basa racho ravaakufanira kuti vaite manje nderekuti murume anonzi Kristu kana kuti mweya uvashandise ivo varume ava semadzimai kuti pakwanise kuberekwa vana vanozonzi ava vana vaMwari. Saka ari kuvashandisa sei vaapostora ava kuti vamuberekere vana? Ari kuvashandisa in a way yekuti avatuma kuti endai munoparidzira shoko raMwari kumarudzi ose, ende tinozoona zvinhu izvozvo zvichiitika. Asi haana kungovatuma, ende paakataura mashoko yawo kuti endai, akataura achivapa instruction but yekuti vazive zvavari kufanira kuzoita kana nguva ichinge yaringana kuti vachizviita. Nguva yacho yaizoringana sei kuti vachitanga kuparidza? Vaifanira kutanga vazadzwa nesimba sekurayira kwaakanga avaita. Simba racho neruro kana rapinda mavari, kuzvarwa the spiritual sons kunobva kwatangawo, kureva kuti vhangeri inobva yatanga, kuparidzwa kunobva kwatanga. So varume ava, we would all agree that before them, kana kuti before kuparidzwa kwevhangeri nevaapostora vaJesu Kristu, hakuna gospel yakaparidzwa panyika. Yes, God was communicating before the gospel was preached. He was communicating through the prophets kutanga veku Old Testament vaya. God was communicating navo achigadzira hwaro hwake hwekuti vhangeri yake igozotanga kuparidzwa. Navo vaapostora vaya vakutanga kuparidza sezvatinonzwa vachirayirwa. Pane zvimwe zvinhu zvatakufanira kuti tichinzwisisa manje isusu vakunzi vanhu vanotenda kwaari kana kuti vanhu vanonamata kuna Mwari. Tine zvinhu zvatakufanira kuti tibate nekunzwisisa kuti kunamata kwedu isu kana tichinzi tinonamata Mwari, tinokutsanangura sei kuvanhu, tinokutsanangura sei kunyika, tinokutsanangurira vanhu ukanzi paridza kana kuti tsanangura kutenda kwako. You must be able to explain kutenda kwako kuti kunofamba sei, kwakabva kupi kuchienda papi. Tataura kuti Mwari ndimweya, tikanzwa iye achitaura pana John chapter 3 achiti chakaberekwa nenyama inyama ende chakaberekwa nemweya naichowo mweya. Saka mweya unobereka sei? Ndo patiri kuti mweya unobereka nenzira yekuti wakatuma vaapostora kuti endai munoparidzira kumarudzi ose vanenge vatenda vakabhabhatidzwa. Ivavo ndo vakabva ati vanobva vaita vana vaMwari. Vanhu havaite vana vaMwari kana vasina kuparidzirwa. Ende kana vakaparidzirwa vakasatenda futi havaite vana vaMwari. Kureva kuti pari kudiwa kutoti paparidzwe, kana paparidzwa, response inobva kune vaparidzirwa inozodhitemaina kuti vana vaMwari here kana kuti havasi vana vaMwari. Saka chinodhitemaina kuti vana vaMwari ndechekuti paparidzwa paya ivo vatenda here. Ko kana vatenda, chii chavaita chinoratidza kuti vatenda? Ndo pari kunzi vanenge vatenda muvabhabhatidze muzita raBaba.
Saka kana vanhu vabhabhatidzwa nawo muzita raBaba, automatically they become vana vaMwari. Anzi Mwari ndimweya, uya anzi chakaberekwa nemweya. Zviri kureva kuti vatenda vakabhabhatidzwa nawo vaberekwa patsva, saka vakurarama upenyu hwekutenda. Saka upenyu hwekutenda huya manje ndo huri kunzi kuti ivo vapinde mahuri. Vose vakamugamuchira anovapa simba racho, it is the spiritual power, ndo rinovaita vana vaMwari iroro, nekuti Mwari ndimweya. Saka that spiritual power ndo ravanotanga kurarama navo, ndo rinoita kuti vave neunderstanding pakuzodzidziswa kwavanenge vakuita. Kana vhangeri yaMwari yakudzidziswa nevakatumwa nevakazvipiwa kuti vaite sei, vadzidzise. Saka nawo panapa tiri kuzonzwa shoko raMwari. Ndine mascriptures anoda kuverenga 2 anoda kuti pandandichitaura paipa kuti whoever anonzi anonamata Mwari kana kutenda kwake kuri kuchokwadi, that person must be able kupa tsananguro yekutenda kwake kuti kwakamira sei. Ende kutenda kwacho ikoko kukaregera kunge kuri in line nekwandiroda kuverenga panapa, then something is not right. So ndoda kuverenga mascriptures maviri. One iri kuna 2 Peter chapter 3 verse 2 and the other one John chapter 17 verse 20. Alright. Saka rega nditange ndaverenga John chapter 17 pakanga pachitaura Jesu. Because pana John chapter 17 Jesus is praying for, he prayed for himself, he prayed for the apostles, and he prayed for the believers. So toda kuverenga John chapter 17 verse 20. John chapter 17 verse 20. Yes. Nditangire pa verse 18. Pari kuti ipo, right, ndi Jesu ari kutaura mashoko aya. Ende Jesu ndiye mweya, ndiye Mwari, ndiye Baba, ndiye muridzi wekutenda, ndiye ane simba kudenga nepanyika. Saka whatever he says zvitori final. Hazvina anobva kudenga kana panyika anosvochinja what was said or what was declared by the man himself. Hakuna anokwanisa kuzvichinja. Saka iye ari kuti kudii Jesu? Ari kuti pavhesi ya 19 and 20 ya John 17 anoti ndinozviita mutsvene, kureva kuti himself is holy. Ari iye anozviita mutsvene. Saka iye ndiye mutsvene. Nekuda kwekuti iye mutsvene anoberekawo futi chii? Vatsvene. Right. Saka vatsvene havawanikwe panyama, nekuti chakaberekwa nenyama hachina utsvene machiri, but chakaberekwa nemweya chikashambidzwa neropa raKristu ndo chine utsvene. Saka iye ari kuti ndinozviita mutsvene kuti chii? Ndinozviita mutsvene nekuda kwavo, kuti naivo vaitwe vatsvene. Ndinozviita mutsvene nekuda kwavo, ani vaapostora ndo vaakanga achinyengeterera pavhesi 19 and 20 dzandiri kuverenga apa. Vaapostora vari kuti ndinozviita mutsvene ini nekuda kwavo, nekuti ini ndikasava mutsvene naivo havagone kuti vave vatsvene. Saka inini mutsvene kana ndikapinda mavari, naivo vobva vaitawo vatsvene, vanobva vafanana neni. Alright. Ndo zvaari kutaura ipapa, kuti naivo vaitwe vatsvene muzvokwadi. Havangoitwe vatsvene chete, but vanoitwa vatsvene muzvokwadi. Kana achiti kuti naivo vaitwe vatsvene muzvokwadi, he is only referring to the fact that Jesus Christ is the truth. Saka ivo kuva kwavo in the truth kunovaitawo kuti naivo vave vatsvene.
because John chapter 6 verse 14 anoti ndini nzira nezvokwadi. Saka panapa kana achiri kuti vaitwe vatsvene muzvokwadi, ari kuti vaitwe vatsvene mandiri ini, nekuti ini I am the truth. Yeah. So verse 20 ndokubva yati ndo pana ndichida kunyanya ipapa. And ipapa pa verse 20 ya John 17 ndo pari kundilidha kuti ndinoverenga 2 Peter chapter 3 verse 2. Yeah. Nekuti pane nyaya inoda kuti ibatisiswe, inzwisiswe neavo vari vekutenda kuri kwezvokwadi kwakarayirwa naMwari. Right. Anotiye pa verse 20, handinyengetereri ava bedzi. Kureva kuti panguva yaari kunyengetera iyi now, he was not only praying for the apostles that were with him panguva yaakanga achinyengetera iyi. Ari kuti handinyengetereri ava bedzi. Kureva kuti kana akati haasi kunyengeterera ivavo vega vaapostoli ava, kureva kuti pane vamwe vanhu varipo vaari kunyengetererawo. Ndivanani vanhu ava vaari kunyengetererawo? Shoko raMwari riri kubva rati pamberi pacho, asi naivo vanotendawo kwandiri neshoko ravo. Kureva kuti vanotenda kwandiri kuna Kristu, vachitenda neshoko revaapostора vaJesu Kristu vaakatuma kuti endai naizvozvo munoparidzira marudzi ese. Saka vanotenda vose, kunyange Jesu achitotaura mashoko aya, physically vanhu vanotenda vakanga vasati vaparidzirwa, vakanga vasati vatenda, vakanga vasati vabhabhatidzwa, asi Jesu akutovanyengeterera achiziva kuti vachavapo vanhu vachatenda, ende kutenda kwavo kuchabva pashoko revaapostора, not anywhere else, pashoko revaapostора. Saka kana shoko revaapostора raparidzwa, riri kubva rabvisa vaparidzirwa vaya vakatenda munyama, vobva vauya kunoku kwavari kuberekwa patsva. Saka vachinzi vakuberekwa patsva, it's more like they were not existing, they were not there. Vatoiswa into the new world nekuberekwa kwavaitwa, kureva kuti vakutotanga humwe upenyu hutsva kunyika itsva. Vari kuberekwa neshoko, shoko racho richiparidzwa nevaapostора. Saka Jesu anyengeterera vaapostора vari kuzoenda kubasa rekunoparidza, ndo kunyengeterera avo vachaparidzirwa vakatenda. Vachiparidzirwa nani? Nevaapostора. Saka vachatenda vacho vari kutenda nechii chiri kuita kuti vatende? Vari kutenda neshoko revaapostора. What it means is that kana iwewe uchiti unonamata Mwari, unotenda, wakaberekwa patsva, zviri kureva kuti unotenda kushoko rani? Riri kunzi naIshe revaapostора ava. That's according to the written word of God. Shoko raMwari rakanyorwa ndo zvariri kutaura. Asi naivo vanotendawo kwandiri neshoko ravo. Kureva kuti shoko hazvina kunzi neshoko rake, but neshoko ravo. Jesu haana confusion yekuzoti after some many years, after thousands of years, anozochinja shoko rake raakataura zvoita sekuti rinobva pamunhu mumwe chete ndiye akaripiwa. Apa ari kuti neshoko ravo, kureva kuti vaapostора vose, ende vose vakaiswa pabasa, vose vakaita basa iroro, despite the fact that some of the apostles, whatever message that was revealed to them vakaiparidza was not recorded. Izvozvo zvinongoreva kuti what was recorded zvakangorekodwa zviri inclusive pakati pavo vese. Kureva kuti whatever Peter said, John also said it, Thomas also said it, because tanzi tinotenda neshoko ravo, shoko ravo. Saka nau kutenda kwatinozoita, ende chinozoita kuti isu tinzi tatenda kushoko ravo, shoko racho ari iye Mwari wavari kuparidza ivo.
Saka chinozotiita kuti tinzi isusu tatenda kushoko revaapostора vake Jesu Kristu ava, uyezve chinozotiita kuti tinzi taberekwa patsva chii? Vaapostора tiri kuzoona vachigamuchidzwa mweya mutsvene. Mweya mutsvene iwo immediately after vaugamuchidzwa ndo pavanotanga kuparidza vhangeri, kureva kuti havana kuiparidza vari munyama asi vakaiparidza vari mumweya. Saka pavakatanga kuparidza vari mumweya, chakanzwikwa nevakaparidzirwa ndechemweya, ende chakatendwa nevakaparidzirwa ndechemweya. Vakatenda chemweya chiya vakabva vauya kuna Kristu kudaro nenzira yose yavakarayirwa. Zvobva zvaratidza kuti saka vakaberekwa patsva. Saka vaberekwa patsva kudaro zvava zvisikwa zvitsva. Kana munhu ava muna Kristu ava chisikwa chitsva. Kana munhu ava muna Kristu ava chisikwa chitsva. Saka kureva kuti aberekwa patsva. Aberekwa patsva nekuda kwei? Nekuda kweshoko raparidzwa nevaapostора vaJesu Kristu. Saka now here muna Kristu ndimo mumweya, manzi chakaberekwa nemweya. Saka mumweya umu tinani? Mumweya umu ndo matiri kusanganiswa nevaapostора, kuva pamwe chete nevaapostора vaJesu Kristu naiye Kristu wacho, tiri pamwe chete navo mumweya kana takaberekwa mumweya. Zvichireva kuti kudii? Zvichireva kuti vaapostора vaya vapenyu in spirit kunyangwe nazvino, nekuti shoko rati kuti ani nani anotenda arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. Saka the apostles are still alive. We have them today as we speak. We may not see them physically, but we still have them. Saka kana shoko zvaratidza kudaro manje zvakureva kuti kudii? Zvakureva kuti mweya mutsvene waburuka ukapinda muvaapostора. Vaapostора ndokutanga kuparidza. Shoko ravava kuparidza vaapostора riya harisi shoko ravaparidza vari munyama asi nderemweya. Saka kana riri shoko remweya, varitenda vacho vatenda kumweya, vatenda chinhu chemweya, vobva vabhabhatidzwa mumweya muna Kristu. Pavari kubva pakubhabhatidzwa paya vava zvisikwa zvitsva, vaberekwa patsva, vachiberekwa nechii? Neshoko. Shoko raaniko? Rangoparidzwa nemunhu angobva from nowhere here? Kwete, shoko reavava vanzi naJesu, ivavo ndo vachamuparidza. Saka zvakufamba sei kana tabva ipapo? Ndo patava kunzwa nawo mashoko aishe Jesu aya achitsinidzwa, achitsinirwa zvakare panapa naApostle Peter. Nawo vava mumweya vaakuparidza Jesu Kristu. Vanoti ivo pana chapter 3 apa ndo pavari kuti paverse 2. Actually, let me read it from verse 1. NdiApostle Peter nawo vaakuparidza nekuti vapiwa basa iroro kuti variite. Yes. Saka vari kuti ivo pana 2 Peter chapter 3 ndoda kuverenga verse 2 ndo pandikuda asi ndichatangira paverse 1. Panzi, vadikanwa, iyi ndiyo mwadi yechipiri yandinokunyorerai zvino. Vadikanwa, iyi ndiyo mwadi yechipiri yandinokunyorerai zvino. Kureva kuti anga akambovanyorera imwe before. Now he is writing the second letter to them again. And in all these letters, the one that he wrote before and this one that he is writing now, he is only reminding them of one thing. Chaari kuvaudza kuti ndo chandiri kungokurangaridzai. Saka ari kuti kudii? Ari kuti yandinokunyorerai zvino, pana idzedzi dzose mbiri ndinomutsa ndangariro dzenyu. Reason why I wrote to you before and the reason why I am writing now to you again. Inyaya yekuti ndiri kuda kumutsa ndangariro dzenyu kuti mindset yenyu igare ichirangarira chinhu ichi chandakambotaura. Ndiri kuchidzokorodza zve, ndiri kuchitaura zve kuti mugare muchichirangarira nekuchiziva.
chii chiri kudiwa kunzi vanhu vagare vakachichengeta vachiziva naapostoli Peter? Ndichikuyeudzirai kuti, chinzwai zviri kuyeudzirwa vatendi. Ava vava vatendi vanje vakatotenda vakabhabhatidzwa muna Kristu, zvatova zvisikwa zvitsva, vari kutoparidzirwawo Jesu Kristu naapostoli Peter vakatotenda. Saka nekuda kwekutenda kwavo ikoko kwavainako, ndopari kunzi naPeter, ndakambokunyorerai tsamba, zvino ndinokunyorerai zvakare. Asi pakukunyorerai kwandiri kuita sezvandakambokunyorerai, ndiri kumutsa ndangariro dzenyu pane zvipi? Pane izvi zvakutaurwa pavhesi 2 now. Pari kunzi kuti mugorangarira mashoko. What you have to remember, mashoko, the spoken word, right? Kuti muzorangarira mashoko akataurwa kare navaprofita vatsvene, kuti imi murangarire mashoko aMwari, nekuti kana shoko rikanzi rakataurwa nemuprofita, it means that word is from God and is the word of God. So because it is the word of God that was spoken kwamuri imi nevaprofita vaMwari vatsvene, imi rangarirai mashoko aya. Mukuarangarira mashoko iwayo, achengetei. Yes. Ndopa ari kuti iye mashoko aya akataurwa kare navaprofita vatsvene nemurayiro washe. Rangarirai zvakataurwa nevaprofita vatsvene nemurayiro washe. Murayiro washe urangarirei chaizvo chaizvo uye muuchengete. Mumire nawo, mugare muchitenda zvakasimba, imi vari vaKristu Jesu, vari vekutenda. Murangarire zvinhu izvozvo. Kureva kuti vaprofita vatsvene havana kuprofita pamusoro pavo, but vakaprofita zvaKristu Jesu. Yeah. Alright. Ivhesi 2 iyoyo ndokubva yazoti muponesi nemurayiro washe muponesi wamakapiwa nevaapostora. Inzwai kereke nawo. Murayiro uyu wamunofanira kurangarira makaupiwa nevaapostora, kwete nemupostori, no, nevaapostora. Dai Peter akabatwa nemweya wenyika aizvikudza kuti ndini ndakupai chinhu ichi hachina anacho, but haasi kudaro. Ari kuti makaupiwa nevaapostora. Kana ati makaupiwa nevaapostora, ari kutaura vose sezvavakasiyiwa vakaitwa, sezvavakaiswa pabasa vakaita, neassignment yavakafamba nayo vanga vakatakura sekutumwa kwavakaita. Saka vakatumwa neassignment yekuti ivo mashoko avanotaura kereke izoarangarira nekuachengeta. So what does that mean? It means now iwe neni kana tichitenda, iwe neni kana tiri vatendi vaJesu Kristu, tinofanira kurangarira mashoko emurayiro washe atakapiwa nevaapostora vaJesu Kristu. Tinofanira kurangarira mashoko ashe atakapiwa nevaapostora vaJesu Kristu. Ndozviri kutaurwa neshoko raMwari. Right. Ndokuti kudii? Wamakapiwa nevaapostora venyu. Inzwai. Abva anyatsoti wamakapiwa nevaapostora venyu. Saka vaapostora venyu vakapa chii? Vakakupai murayiro washe. Ari kunzi vaapostora venyu imi. Kuti vaapostora ava ndevani? Ndevemabelievers, zvisikwa zvitsva vakaberekwa muna Kristu, vatendi vaJesu Kristu. Ndo vari kunzi vaapostora venyu. Venyu ani? Imi vo mose munotenda, kana kuti mose vakanzwa shoko ravo mukatenda kwavari.
Saka munofanira kuzorangarira kunzwa kwamakaita kuti kwakabva kupi, zvakafamba sei. Saka kunzwa kwacho kwamakaita imi kwakabva kuna Mwari direct, kukadururirwa muvaapostora. Vaapostora vakudururirwa ndokubva kwazaruka kwavari. Kwazaruka kwavari kudaro ndokukuparidza kwatiri isu. Saka vaapostora zvavakazarurirwa nekuzviparidza kwatiri isu, kuzvitenda kwatakaita ikoko, tinozofanira kuti pakufamba kwedu parwendo rwekutenda tigare tichirangarira zvatakaudzwa nevaapostora vedu. Peter ari kuti venyu, kurati vaapostora ndevekereke. Kereke yakaparidzirwa nevaapostora. Saka wherever there is a church, that church must always remember what was said by the apostles. Zvakataurwa nevaapostora venyu imi kereke. Saka vaapostora vedu ndiani? Vaapostora vekereke ndiani? Nekuti kereke imhuri yevanhu vakaparidzirwa, vakatenda, vakaberekwa patsva, the spiritual family of God, the sons of God in spirit, because God is spirit. Saka vana vake vaanobereka, they also become spirit pamwe chete nani naye. Saka kana vari mumweya pamwe chete naye, mumweya hamuna anofa kauno. Saka vaapostora vedu tinavo. Vaapostora vedu vari kutidzidzisa. Vaapostora vedu tiri kuteerera nekurangarira mashoko avo. Ndosaka tichigara tichinzvera nekuverenga kuti ko vakati kudii, zvakafamba sei. Ndo pane kutenda kwedu isu, kuti kutenda kwedu kwakadururwa naMwari, kukaunzwa naMwari panyika ino kuburikidza nevaapostora vake. Vaapostora ndokubva vakuparidza, ndokubva vatipinza mukereke nenzira nemutoo wokuti takatenda zvavakaparidza, tatenda zvavakaparidza, ndokubhabhatidzwa. Tabhabhatidzwa, taberekwa patsva, taakutanga upenyu hutsva muna Kristu. Uri kunzi kana munhu ari muna Kristu ava chisikwa chitsva. Zvekare zvaita sei? Zvapfuura. Saka munhu chisikwa chitsva imomo ndimo mumweya, ndimo matiri pamwe chete nevaapostora. Tiri mumweya, kudaro tinenge tichiteerera mazwi avo, kutaura kwavo, kudzidzisa kwavo. Vaapostora vekereke vari kunzi naPeter, murayiro washe wamakapiwa nevapostori venyu. Kureva kuti vaapostora ndevenyu kereke, venyu, vedu isu vaapostora. Saka in spirit we have our apostles alive today, and their message is still alive. Their message is still with us. Tichiri kunzwa kutaura kwavo, tinoteerera kutaura kwavo, tinonzwa izwi ravo kana vachitaura kwatiri. Ishoko raMwari iroro. Ndozvazvakaita. Havana kutiudza kuti pane mumwe wamuchazoteerera achamutswa. Vakati isu titeerere shoko ravo, nekuti Ishe Jesu vanga vataura vakati nevese vanozotenda neshoko ravo. Peter akutotsinhirawo shoko iroro achiti murayiro washe muuchengete, muurangarire wamakapiwa nevaapostora venyu. Kupiwa kwacho nevaapostora kuita sei? Kuti vaapostora vakaparidza, vatendi ndokubva vatenda. Vatenda chii? Shoko revaapostora. Saka ndokubva vaberekwa patsva kuti vave vamwe naKristu nevaapostora, vose vave pamwe chete. Zvobva zvareva kuti nevaapostora vedu tinavo vapenyu. Saka kana nhasi ndikabvunzwa zvekutenda kwangu kuti kwakafamba sei, ndinonongedzera vaapostora vedu vatakaparidzirwa tikatenda navo. Ivo unobva wazotoona shoko raMwari richiti chi panapa. Nekuti kuratidza kuti ivo ndivo vane shoko raMwari ratakatenda naro, ndo vari kuti totirangarire kutaura kwavo kwavakadzidzisa nekwavakarayira, tigare nako mumwoyo yedu takakuchengeta. Ndo vakanga vapiwa chivimbiso ichocho, hakuna vamwe vakachipiwa. Saka anotenda wese, kana kutenda kwacho kuri kwechokwadi kusiri kwenhema, anofanira kurangarira mashoko evarume ava. Kunyange ukatoita president, kana uri wekutenda
neupurezidendi hwako unoteerera mashoko evarume ava. Ndosaka muchiona kuti dzimwe dzenguva tinoita kunge tinopesana nevanhu vakawanda, nekuti varume ava pakuvateerera kwatinoita nepakurangarira kutaura kwavo nekudzidzisa kwavo, vakadzidzisa ngoti kune kereke imwe chete pasi rino rese. Vakatidzisa kuti hakunazve umwe founder achawanikwa achinzi afounda chechi, ikatozowanikwa haizi yaKristu ndeimwewo. Saka vari vaKristu vanoteerera mashoko akarayirwa nevaapostori vavo, nekuti vanga vaudzwa naIshe pana John chapter 14 apa pavhesi ya 26. Ishe anga ataura mashoko aya kwavari, ivava vari kunzi tivateerere, vanganzi naJesu vanotenda neshoko ravo. Peter akazoti tirangarire mashoko avo varume ava vaapostора pana John 14. Is it John 14 verse 26? Yeah. John 14 verse 26 apa pakanzi, asi munyaradzi mweya mutsvene uchatumwa naBaba muzita rangu, iye uchakudzidzisai zvose nokukuyeudzirai zvose zvandakareva kwamuri. Mweya munyaradzi achatumwa naBaba muzita rangu, iye kana auya achakuyeudzirai zvose zvese vachazviyeudzirwa. Kureva kuti kana ivo mweya mutsvene wavayeudzira zvose, ivowo futi vobva vazvitaura kwatiri, isuwo futi tobva tayeuka zvakataurwa naivo vakanzi vati varangarire zvavakaudzwa namweya mutsvene. Saka zvavanorangarira zvacho mukuzvirangarira imomo, vanotiudzawo isu kuti isu tirangarire zvimwe chete zvavakaudzwawo ivo, because we are one. John 14 verse 26 ndo zvairi kutaura panapa, zvose zvandakareva kwamuri. Tikazoenda pana John 16 yacho, John 16 verse 13 again inoti, asi kana asvika iye mweya wazvokwadi uchakutungamirirai muzvokwadi yose, nokuti haangatauri zvake asi zvaakanzwa ndizvo zvaachataura, uye uchakuparidzirai zvinouya. Iye mweya mutsvene achaparidza, kana auya iye ndiye achavaudza zvekutaura. Saka zvavachaparidza zvese zvinobva kumweya mutsvene. Mweya mutsvene wacho anenge achivaparidzira kuti vatende vapinde mupi, muushe umu muna Kristu, vaitwe zvitsvika zvitsva. At the same time achivaparidzira zvemberi, achivaratidza zviri kumberi. Ndiro shoko raMwari iroro, ene ndiko kuda kwaMwari ikoko. Ukazoda kutonyatsoda kufamba nayo zvakadzika dzika chaiko, unogona kuitangira kuna naIsaiah chapter 10 kuya. Saka in short, hama dzangu, ndo kutenda kwatakagamuchira, ndo kutenda kwatinako, ndo kutenda kwatinofamba nako. Hongu panyika pano pane vamwe vakazouya vakazviita vaapostора vakawandisa. Apostol Paul vakatozoti ndeve nhema nguva dzakawanda, kunyangwe naJohani ari mumweya anotaura kuti mashoko akadaro kubhuku yaRevelation. Asi isu kutenda kwatinako, tinotenda kutenda kwakabva kuna Kristu, kwabva kuna Kristu akakudururira muvaapostора, kana kuti akakuzarurira muvaapostора. Vaapostора ndokubva vakuparidza vaapostора vaya vakati kuchengete kutenda ikoko, ndokubva vati tigare tichirangarira. Kurangarira kwatinofanira kuita kurangarira zvakataurwa naivo vaapostора sezvavakapiwa naShe kuti vauye naizvozvo vatiparidzire zvakadaro. Saka ndinonzwa vanhu vakawanda vachitaura nekukakavara vachiti kuti vanhu vati vanonamata this and that panofanira kunge paina muapostора. Shoko iroro harina kunyatsotwasanuka zvakanaka. Panofanira kunge paine vaapostора, kwete muapostора. Akangoita muapostора 1, iye atanga nheyo yake. Zvino shoko raMwari rakazviramba zvokutanga nheyo.
2 dzavaefeso chapter 2 vhesi ya 20 makavakwa pamusoro penheyo dzevapostora kwete dzemupostori.